vedare tinokuchingamidzai kose kwamungava muri kuma-tv mana enyika. Tadzoka zvekare nacho chirongwa ichi chema-funny confessions. Kana uinewo zvakaitika kwauri, zvinhu zvekuti kana ukazvifunga unobva wati pakaipa, please feel free to come to my inbox. So pane mamwe mamessages awo andakareceiva, uyai kanawo maconfessions enyu iwawo ari funny, come with them so that tinge tichizomaposta pano. Hanzi laughter is the best medicine. Hongu kunze uko kune vanhu vanoita zvekubata mishonga vachitaura zvinhu zvakashata pamusoro pemazita edu, but dzimweniwo dzenguva tinofanira kuti tinge tichimborelaxawo pfungwa dzedu nawo mafunny confessions awa. So pane maconfessions awo andakatumidzirwa. Yekutanga confession yandakatumidzirwa yakamira sekudai. So hanzi maswera sei mukoma Nashe? Ndaseka hangu ndichinzwa confession yamukoma avo vekuburitsa mweya kumba kwatsano, laughing emoji. Inini ndakati ndaenda ku-UK, ndakati zvangu ndiri mucouch, rainge richifamba bhazi iri rainge richibva kuLondon richienda kunzvimbo inonzi Leeds. Ndainge ndakatotenga hangu hambhega yangu ndokubva ndatanga kudya bhega rangu riya ndisati ndakwira bhazi riya. Hope dzakabva dzazoti unonyepa, hope dzakati dzabata ndokubva ndaregedzera mweya. Ndakaita kuregedzera, saka ndakati ndaregedzera mweya kudaro ndakabva ndavhunduka, ndakaita zvekuvhunduka kuparapatika chaiko ndokubva ndamuka. Saka ndakati ndamuka paya mushure mekunge ndaregedzera mweya, ndakabva ndanzwa kunhuhwa kwetsvina chaiyo. Apa panext pangu painge pakagara murume uyu ainge ari muIndian. Ndakamuka paya ndakabva ndaona iye achiedza kutovhura window remubhazi, but ainge achitoedza kuvhura kusaidi ikoko kwandainge ndakagara. Ndakabva ndamupa kaziso ndokubva ndaona kuti face yake yainge ichitoratidza kuti yainge yakaboekana. Inini ndakabva ndapretenda sekunge ndainge ndakabatwa zvekare nehope. Mukoma Nashe, murume uya ndakati ndichimutarira kudai, akabva atora bhuku raainge ainaro, bhuku rainge riri mubhegi make, ndokubva atanga kuita zviya zvekuti patainge tigere pange pachiita fresh air, achipumha mhepo kudai. So jeni yakazotopera muIndia uya achingonditarisa, aingoti akadai obva anditarisa. Inini ndaingomuona nekaziso kaya kepasaidi, ndakazvinyarira mukoma Nashe. Saka zvakazoitika ndezvekuti takazoti tasvika kufinal destination, muIndian uya akabva amirira kuti ndinge ndichisvinura. Akaramba akangonditarisa mukoma Nashe, ndakanyara kushaya pekupinda. Iyowo ndiyo confession yangu. Hey, pakaipa. Ndo message iyo yandakatumidzirwawo ichibva kuna vahanzvadzi vedu avo vari kurarama vari kumhiri kwemakungwa. Uyai nawo maconfessions iwawo, mafunny confessions iwawo eku-UK. Regedzai tibva tapinda panyedu inotevera. Nyedu inotevera yakamira sekudai. So hanzi makadii zvenyu mukoma Nashe, ndinokumbirawo kuti munge muchindipostera nyaya yangu makavigawo chitupa changu. Mwari vakanaka, ndo zvandinongoda kungotaura, ende yanguwo itori testimony, even though itori funny testimony. Mukoma Nashe, pandainge ndiri kuzimu inini nemurume wangu, zvinhu zvainge zvakatiomera. Murume wangu he was a teacher neniwo ndiri teacherwo apa patainge tichiri kuzimu, saka upenyu hwainge hwakaoma. Pane nguva iya yekuti wainyatsokuona kuti now life is very hard, kutorarama nemangai apa tose tiri maprofessional teachers. Mukoma Nashe, ndakaonda zvekuti ndega ndakasvika pakuona kuti panapa ndaonda. So ndiyo nguva iya yekuti vanhukadzi vaipfeka mapitkot. Apa mukoma Nashe, ndaiti kana ndiri kuchurch ndini ndainge ndichileader praise and worship. Saka rimwe zuva mukoma kwainge kutori nebig Sunday, inini zvangu ndinoendawo kusayoja. Saka we had that big Sunday. Mukoma Nashe, even though zvinhu zvainge zvakaoma, ndakati munhu anofanira kuti ange achingorumbidza Mwari nemoyo wake wose. Apa ndainge ndakatopfeka hangu hembe yangu, sketi yangu iyo yandainge ndichitoti ndo sketi yangu the best one yandaitopfekawo pamabig Sunday. Mukoma Nashe, apa pitkot yacho yainge yasara yandaingototi ndo pitkot yainge iri nani. Pitkot iyoyo ndaitoita zvekutoisoneredza. Ndaiti each and every
week ndaitoisona ndichireducer because ndainge ndichiwonda nekuda kwekushaya chekudya chaicho. Zvakazoitika mukoma ndezvekuti ndakati ndiri pakati pekurumbidza Mwari mukoma, Pitkot iya ndakangoinzwa kuti Pitkot iyi yava kutodonha, and the way yayakadonha nayo vakapfeka mapitkot, I think munomaziva kuti mapitkot ainge ari very funny chaiwo. Saka ndakambozama mukoma nashi kuti ndinge ndichidhasha saka ndakambozama kuti ndinge ndichidhasharara makumbo ndichiimba kudaro ndichiitira kuti ndinge ndichibhalanza Pitkot iyi nemabvi angu, but mukoma yakazongoti vhuruu, but yakati yava kuda kunodonha mukoma ndokubva ndaibata, but vanhu vakatozviona kuti ndo zvaitika izvi. Mukoma nashi ndakangobuda muchechi muya ndakabata Pitkot iyaya ndichiitira kuti isazosvika kumakumbo. Zvino zvakazoitika ndezvekuti paexit door painge paine tumwe tumastep twawaikwira. Apa ndainge ndakapfeka gogo, apa Pitkot iyi yainge yava mumabvi. Mukoma nashi ndakabva ndakazvipiringisha mukoma, asi ndakazoita zvezvia zvekutoflya zvekuti ndinodonhera panze because ndakaona kuti kudonhera muhall umo matainge tichinamatira it was going to be worse. Ndakabva ndaita zvekujambira panze ndikanodonhera panze, but vanhu vakazoona drama rose vainge vari maashers. Mukoma nashi ndakangosimuka paya ndichingokontinya zvangu ndichitevedzera song iyo yainge ichiimbwa mukati, iyo yandainge ndasiya ndavamba. Mukoma nashi, this was the funniest day of my life, and musi iwoyo mukoma mukunorumbidza Mwari ndakangoti, Mwari dai makwanisa kuchinjawo upenyu hwangu, tarirai muone kuti zvinhu zvacho pazvasvika. Asi Mwari vakatendeka mukoma nashi, because murume wangu akabva azotowana ajob offer pasina kana nguva mukoma. Ndakabva ndatoona kutoti upenyu hwedu hwainge hwatochinja, tikabva tazouya kuno kunyika yevatorwa uko kwatakazotanga kushanda sema-professional teachers kuzosvika zvedu tichizoretire because zvinhu zvedu zvainge zvatova bore. Ndiyo funny confession yangu iyo mukoma. Hey, pakaipa hanzi yangu confession yakasangana netestimony. Hey, just imagine, hanzi ndakazama kudhasharara makumbo angu nichizama kubalansa Pitkot nemabvi angu kuti isaramba ichidonha. Hey, I can just imagine vision yacho yabva yauya mumusoro mangu, asi Mwari ngavarumbidzwe. Hanzi ndakati ndataura naMwari, then we got a job offer kuno kunyika yevatorwa. Tikabva tazotosvika pakuzotoretire, taona kuti mari yataita mari yedu yakawanda, let us try something else. Redzai tibva taenda panyaya yedu inotevera. Nyaya yedu inotevera yakamira sekudai so. Hanzi makadii zvenyu mukoma nashi, ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yangu makavikawo chitupa changu. Inini mukoma ndiri an accountant uye ndiri mukadzi ane makore 34 ekuberekwa. So zvakaitika mukoma ndezvekuti ndakati ndagraduata zvangu paUNISA apo pandainge ndichidzidza, then ndokubva ndazoitwa an intern. Ndakati ndiri intern kudaro, saka ndakatongomuka ndichitozviudza kutoti nhasi I want to impress my boss, I have to impress everyone, because apa takapindapo pabasa apa tiri ma-intern ainge achikwana iwo kuita 4. Saka at the end of the day painge pakanzi paifanira kuzosara umwe chete. So mukoma, I wanted to grab this opportunity with both hands. Zvadaro mukoma nashi, on that early morning ndakaenda kubasa. Kunyangwe pandainge ndiri mukombi ndaitova nditori muchiki riya rekutoti ndionei guys, kasa hamusi kundiona here kuti I am going to work. Onai ka zvandakapfeka, I was wearing all formal on that day. I was really looking smart. Ndakazoti ndasvika kubasa mukoma nashi, everyone was just having their coffee. Inini nekudawo kakuimpresa kaya kechizimba. The moment that the boss walked in mukoma nashi, I rushed from where I was sitting. Ndokubva ndasimuka ndikabva ndavamhoresa, ndakati ndavamhoresa kudaro ndikabva ndati, morning boss, do you want coffee? Saka
vanhu vakangonditarisa nekaziso kaya kekuti dzungu rakakuwandira mwanasikana. Bosi vaya vakabva vati wow, no one has ever made coffee for me in this office. Saka vakatotaura vachitodanidzira vachitoseka zvavo. Then boss vakabva vati, I'm not going into my office, well let me sit here by your desk. And vakabva vaenda vakabva vanogara pakadesk kangu paya vachimirira kuti ndinge ndichivagadzirira coffee iya. Mukomana Ashe, ndiri munhu wekuti macoffee machines awa ndainge ndakamashandisa for a very long time, but musi iwoyo ameno kuti chii chakaitika, because ndakati ndichinotora coffee granules aya ndichinomaisa muchicoffee machine, ndakati ndichingonodzvanya button reria rekuti zvitange kumixana, and I even closed my eyes, ndakamirira kamunhuwi kake kanobuda mucoffee machine. Mukomana Ashe, it then exploded into my face. Yaka exploda mukoma zvekuti my whole face was covered with coffee, even though it was not yet hot because it was still being mixed. Mukomana Ashe, since ndainge ndatoshorwa ndakabva ndati let me try to switch it off. Saka just next to the coffee machine painge paine red button, emergency button chekuti if anything happens muma offices munhu anongodzvanya emergency button ichocho. Saka pandakadzvanya that emergency button, nevamwewo vainge vari kuma offices kwavo nevamwe vainge vari muma meetings, they didn't realize kuti this was a mistake. Vanhu vakabuda muma offices avo, madhara nevanhu vakabuda Mukomana Ashe muma offices avo vachifungidzira kuti there was something that had happened. Vamwe vaitofungidzira kuti the building was about to collapse. Mukomana Ashe, yainge iri batai. Vanhu vakazoti vasvika to that reception area where we were, ndipo vanhu pavakazotanga kuseka because I was all messed up. Mukomana Ashe, ndakanyara ndikangozviudza kuti hey, kadzungu kedu aka kechizimba sure kanokupinza busy. Worst of all over the floor coffee yainge yakazara everywhere. Mukomana Ashe, boss vakazongozama kuti no, don't worry, I am now going to order, mira ndite order ye Starbucks, 2 coffees are going to come, one for you and one for me. But nyadzi mukoma, nyadzi dzainge dzatondibata. Kusvika ndichizobva ipapo pakambani apa, nyadzi dzaingogara dzichingondibata. Ndaingoti kana ndikangotarisa coffee machine ichocho ndaibva ndanzwa ndakachimaka zvisingaiti. Ndiyo confession yangu iyo mukoma. Ive dari ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vahanzvadzi vedu. Hanzi ndakaita kadzungu kaya kechizimba. Vanhu vakangonditarisa vakati dzikama mwanasikana. Then coffee machine chikabva chatongoita zvekuexploda. Coffee was just everywhere. Pakaipa regedza iti vataenda panyaya yedu inotevera. Nyaya yedu inotevera yakamira sekudai so. Hanzi makadii zvenyu Mukomana Ashe, ndinokumbirawo kuti munge muchindipostirawo nyaya yangu makavikawo chitupa changu. Inini mukoma ndikuda kutaurawo zvakaitika apo pandakatanga kudanana nemukomana wangu uyo akazova murume wangu. Tose zvedu takasangana kuno kuSouth Africa. So zvakaitika mukoma ndezvekuti pane umwe musiwo wandakangokarukawo ndangopfeka tight yangu. Munoona mataiti zvaanoita dzimwe nguva inokwanisa ichitori nyowani but yobva yatongovharuka nepakati apa. So mukomana wangu iye akabva azongokaruka andidana, akatongondidana akati uya izvezvi kumba kwangu pane zvandiri kuda kukupa. So iye anoshandawo muconstruction, saka ainge achiti murungu wavo vari kuti vange vachienda kumacountry, saka akati ainge achida kundipawo mari yekuti ndinge ndichizosara ndichidya. Saka ndakangofungidzira kuti it was nothing big mukoma. Ndakabva ndatongopfeka chimwe chibhurugwa changu chainge chakatoita zvacho chiparachute chandaiwanzo kushandisa apo pandinenge ndiri kumaperiods. Chibhurugwa chainge chakasakara ichocho mukoma, kuita chiparachute chinapukeni chaicho. Then ndikabva ndangorowa zvangu tight yangu iya yainge yakabvaruka mukoma, zvekutoti waitongoisa ruoko rwose mutaiti iyoyo nepakati apa painge pakabvaruka, yainge yakatoita kunge nhembe zvayo. Ende ndakangobuda mumba mukoma, nyangwe dhoo rangu handina kana kutombogara ndarikiya ndichingoti ndikuenda kunotora mari kumuchinda wangu. Ndakazoti ndasvika kuya
then muchinda ndokubva anditi ngatimbotaurai nyaya. Saka mukunotaura nyaya muchinda ndokubva atanga kundibata-bata. Muchinda akatoti handingafambizve ndisinawo kudya zvinhu zvangu. Mukoma Nashi, apa kuti ndinge ndichibvisa manje izvo zvandainge ndakapfeka ndakabva ndatanga kunyara because ainge ari masikati. Muchinda akabva afungidzira kuti zvimwe kuda ndiri kutoda kutomusungira play, but kwainge kusiri kusunga play, kwainge kuri kutonyara izvo zvipfeko zvemukati zvandainge ndakapfeka. Iye akabva aita nharo mukoma ndokubva andiwisira pamubhedha. Ndiye uyo ndokubva atanga kubvisa zvipfeko zvangu zviya zvemukati zvandainge ndakabata. Mukoma ndakanyara zvekuti throughout that time tichiita bonde ndainge ndichingozvibvunza kuti saka kuti aona here kuti taiti randakapfeka rakaita kubvaruka kuita chidembe chaicho chinembe, ende ndaingozvibvunza kuti zvino bhurugwa iro ariona here kuti rakasakara sei. Mukoma takati zvedu tazopedza kuita bonde, iye akabva azovhura zvekare wallet yake akabva azonditi enda unotsvaka maskin tight mupepo. Mukoma Nashi, zvakabva zvazotowedzera kuti ndinge ndichibatwa nedzimwe nyadzi, kuti ndinge ndichimuudza kuti mataiti ndinawo kumba but watongondijuma watongondijuma. Ndakabva ndaona kuti zvinenge zvava kutoita situation kuti inge ichiita worse. Ndakagamuchira mari iyaiya but ndaita kunzwa kuti panapa ndiri kuita kunyara. Mind you, this was like a new relationship. Vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vahanzvadzi vedu. Ndo mamessages andanga ndakakubatirai pamafani confessions. Aiwa, let us support chirongwa ichi nekuti chirongwa ichi chakakosha, chinoitawo kuti tinge tichizomboitawo tichirelaxa our minds. So please let us view and support chirongwa ichi. Avo vane maconfessions avo uyai nawo maconfessions enyu, mafani confessions. Ndinoziva kuti hakuna munhu asina funny confession yake. Saka I will be waiting for you ku WhatsApp. Uyai nawo maconfessions enyu. Ngatisanganei zvekare mune zvimwe zvirongwa zvinotevera.